Sabu kambuzi? Baba. Hapa. Hapa njoo. Ndio swala makakumbira. Tati ndizo. Taura ngudi. Usati mataura. Mitete yedu yatakataura edare matuli. Sakazeke ndipota kuti taureka. Pamsoro yedare waungana pano. Wauya kuzwa padare pano pakapanda pamambo. Inini nyaya iri pano ngemugano naduli. Saka mugano wedu. Sabu. Induraiza mabhuzu. Ndiko kutanga kwenyaya yacho. Ayo. Induraiza mabhuzu. Hanzi makakumbira zuwa rino. Mitete yedu iri kupi. Ndiko kubuda kuchaita mitete shamwa. Ndura ipapo. Ndinoda kuda kukutaurira kana inga ndikutaurira. Muchanzwa zvandichataura warume. Kana tiri padarika ndipewo chance. Nditaure zvataura. Handisida hasha ndinoda kuti kana inga makamboenda kunamba unozitaura zvaunoda kutaura mozwa kuti tichaenda mberi zvakati. Tinozotariswa kuti munhu akabvunza mubvunzo vapindura mubvunzo wacho. Mari hapana apa ndikuti ndozondotaura ka ngoti mari hapana apa ndichataura. Saka mugano wedu muchidimbusa padare rino Sabu kambuzi aropinda zvamabvunzo apo kuti mari yedare iripo here kana kuti haipo. ndipo ndakada kuti nditaure kuti mari hapana apa. Pamusoro ndingopinda hangu. Inini ndanazvipira kuti Sabu sababa wedu akatimirira anditi ndine mbudzi kumba yemari yedare. Chisa pana Sabu kwapo. Mangwana muprista watora mbudzi yacho. Sabu apinde mudare. Na Sabu Sakarombe vataurirana. Isusu handina mari. Asi mari ndinayo $20 kana kuti mari handiziti mari yedare. Anoyatora mbudzi. Ndapa Sabu mbudzi. Vaite vhesa zinani na Sabu wao. Masabu ataurirana. Kunyaya ikaramba chingoningirika andinofanika chinonyika. Sabu kambuzi takukupa inguwa yekuti muchitaure. No. Sabu Sakarombe ndimi mumhangari. Takupa inguwa yekuti muchitaure kuti chaita kuti tinge takaungana pano chii muchitaurisa vanhu vese vanga vachinzwa. Pamusoro iyi mheta chaita kuti tiuye kuno kudare renyu pazuva rino ndechekuti tatine nyaya yedu yanga iri pakati pakambudzi nesu nai village kwaSakarombe village kwambudzi village kwaSakarombe takakudedzai musi wa 12 September 2024 kuti tinokuratidzai mademarcations village kwaSakarombe. Ndofunga takaenda ikokoko mukaona mukanzwisisa mukatiudza kuti maonera ndiri kuzvita nyaya iyi kana mambepo achazouya asi pari zvino Sakarombe chimira wakadai kambudzi chimira wakadai kubva mavakatigurira uku kusaiti ukwa kwaSakarombe uku kwakatirwa kwako kwakatorwa kambudzi chisiya kwakambudzi nevanhu vakambudzi nevanhu vake vakadaro asi lendi yasara yese yako Sakarombe kusvika kana mepu yazouya tozotangira ipapa. Tadaro sekutaura kwamakaita takazoona kwamakatipa kwacho kuri kungotemwa kwamakatipa kuratidza kuti munhu anga kutotema muvillage wakaSakarombe pachitemwa apa zvisina kana order. Tadaro ndakafeya zvikanzi vanhu munhu ari kutema uyu ndichitsike nemunin'ina wake anonzi Shingi. Akazombosangana nevanhu vangu makomiti angu ikokoko vakataurirana vachikumbira kuti anosore tikumbira nyaya ingopera kana kuri kuenda village sakamutende yedu isaenda kwaChangabe. Tikati iwozvo azinzarozve ini ndini Sabhuku saka nevane zvavari kuda kuvillage both ukwakwedu sekuti wakaita zvepamutemo namheta kwakwedu saka hafani kudaro. Tiri papapo ndo patakazoona kuti kopa matongo achapandira chapandirayo ari village wakaSakarombe. Pamatongo apa takaona nechekuzasi kwakutostrechewa kuzara kurwizi kwakutoiswa garden. Tikati iwozve ko garden riri kuiswa nani zikazi riri kuiswa namaposi. Tikati iwozve maposi handiti yake ifenzi iyi ndo mari kugumira uku kwaigara chapandira ndo mairima saka chapandira chiripo kwakaSakarombe iye airipo tudi
maposa ari masakarombe asi airipota ake wakambudzi. Saka no problem maposa mamiri akaita. Uku kwachapandira asiye kwakadaro. Saka itadaro isusu ndo patakaona kuti no nyaya dai ndakandione sabhuku kambudzi. Nenyaya iyi tiona kuti takapuwa namasirwa takatwa nachangamira asiri wari kuitika ba. Takamira sei? Ndikaendako ndikanomona garden kwake. Tikazi aiwa tine dare mangwana munouya. Tikadzokera. Tikaenda fane ndiyake yakati nedare. Tikazi anodare ana kuzoitaba. Ndipo ndakaona kuti inyaya awa vakomana anachitsikawo vari kungotema sango. Zina order. Zimba tumba twakutoiswa. Ndipo tikati no nyaya inini rega ndiende kuna baba. Kuti baba masira makatita nakambudzi asiriwo. Saka ndo mauri atakaita kunometa. Takakunimangara kuti masira makatita asiriwo ba nakambudzi zvara kambudzi. Vanhu vari kuita izvi ndio kwakambudzi. Saka uradza kuti vanenge vaine pamwe vari kuwarisena sabhuku wavo. Iyo sabhuku kambudzi motipawo zvataura sabhuku sakarombe kuti mimi chichi kutora nzvimbo. Right. Matangira pa number 20 hakuna kutangana number 1 ba. Matanga ku number 20 ko number 1 hamuna kuda kusvika kuba number 1 boko. Inini ndiri muzvanhu ndiri muridzi wemuno. Takaberekerwa muno. Wana kambudzi wakandouya vanhu varungu vacho takati ndori muno. Saka mugano mondipa ndimero kuya number 20 ndichita number 1 mondipa mugano. Ndipo vanisiri kuda ipapa. Ndapedza changamira. Pamusoro dare ndere kutanga ere kuti kuswe kutanga. Jivasa akaritadza dare. Ndati muka uri makambosangana nawo ere kwako kwa demarcation dzekuti takapiwa uku waridzi havanoti pamugano basi takati tichazosangana taanza kumepo tati muka uri wakasvika ere paground uko kawo wakasvika wakakuenzanisa hatina kugutsika takati tichaenda kumepo kada naiwe sasa kambudzi mama doro ana madoroba muri soba ndati matangita pa number 20 namba ya1 hamuna kutanga pa uko kana ndichitaura unofana kuteerera zvandikutaura ndikuteerera changa kwanza zopindura zvandiri kukubvunza pandakauya kume muripo nanga ndiripo zvandakataura makazvinzwa ndakataura kuti kudi makati endai motore map ende motore unotore map asi maringe nenzvimbo inge iripo penge rukando rwandakataura kuti kudi maringe nenzvimbo iyoyo makati misai wanhu. Saka nhasi zvikunzi vanhu vari kutema wapiwa nani go ahead yekuti tema inzvimbo vhura iminda hawana kuba hatina kusaka vanhu asi vanhu otema koko ndeye kwasakarombe ndiwa rutema vanhu kwasakarombe chitsike ngewe kwasakarombe chitsike haana kujamba road chitsike asi vari kutema uku ndeye kwasakarombe ndiwa rutema vari kutema tine vanhu vazhinji vari kutema uku vari usiriwe kwakabhudziba vamwe vakabva kuvesa vamwe vakabva nyadowa vari kutema kupi uku sabhuku kambudzi nditaurirewo mazita ewanhu vekwasakarombe vari kutema konhu ikoko right sabhuku muri pano vanhu vavo uri kutema kumuri kwaziva imini ndokuti ndiari kwaziva sabhuku ndataure vanhu vari kutema uku sabhuku kambudzi imi ndimi muri kutaura kuti vari kutema ndevekwasakarombe munowaziva handiwaziva ndikuona misasa saka makaziva sei kuti ndevekwasakarombe iye sakarombe ari kuti ndevekwenyu ndakasvika chizwa wakwira kuti no kwaakutemwa uku wana kuti baba kwaakutemwa uku zvakuri kutemwa action yamakaita sezvo nzvimbo yepembabva mambo makuona vana vekwasakarombe vari kutema action yamakaita yekuratidza kuti vanhu vasakaromba kuita musikanzo ngeipi taiti muchatidaidza kuno daikudaidza inenda kudzwa nani kuti waende ikoko kuona kuti kuri kutemwa iye sabhuku iyi ndiye achatidaidza uku yes taurei nyaya iri kutaurika iyi uri kuona rechono chiri pa mutema aruziva pari kutema aripo ere kana hapo kana iti munhu ati abva hamisa kuti horaiti kana pasina munhu ba ari kupashanda chisei pakadaro munokunaonesana nasabhuku kambudzi muridzi ari kutema kuti ndepangu inini nasabhuku wangu takawirirana akanyarwa kuti zii pamusoro ini zvese ndiri kuona maitiro ayo tiri kuita ndofunga baba jivhasi akambotipindei number 2 nhasi tina baba duri ari kupinda sabhuku nzvimbo iyi iri mukati makambudzi
Ingadai zviri kundoti Changamire Ganje naKambudzi wari 2 wachitongana chete kwete naDuri. Duri hana nzvimbo iri uko. Mukadaro. Mirai makadaro. Vese mirai. Baba Chamuno. Panzvimbo yote tisiteseba. Tange tiitese. Ndakasiya ndataura kuti pamaringe nevanhu vari kutema panzvimbo iyo ndakasiya ndataura kuti kudi. Makati vanhu ngavamire asi tiri kuda mhepo iuye. Mukamboti aiwa zvakanaka imimi dai makwanisa mambo sewo Saduri achimbotemawo wachiisawo. Ndio matauro makamaita pasi. Saka nhasi vanhu vari kutema vanhu waani Baba Chamuno? Chiri kuitika chekuti Sachitsike ari panapa. Sachitsike paakapiwa nechifurauswa ndima kuti gara apa. Uko hauna munda ba. Ndio paari kutema mukomana. Tsike upi? Uyo Lavu. Akapiwa nani go ahead panzvimbo yabva mambo kuti hapana achatema muti. Akampa go ahead yekuti chitema ipapo ndiye. Changamire hunde muri kubvunza mubvunzo iwoyo. Asi chekutanga mukatarisa pamakati pa mutemo panapa muzodarira kambotanga kuya panapa. Tenderi kuti mushandise maoko kana muchitaura panapa. Rauya panapa dareri. Makati mirai. Asi hana kumira. Hatina kuzwa kutonga kwake. Hana kumira Duri. Zvanzara mu hapusi kutenda zvanzara. Taurai musingatauri maoko. Hana kumira Duri. Akabva aisa vanhu vake 2. Umwe akanzi no munhu uyu atengeserwa nani naSamutsamwira. Umwe wacho ndiye waakatambira. Maona ndipo mukatarisisa ipapo ka munoona kuti ndiko kushanda kwana Tsike kwa wakazotanga kuita mai nokuti uyu anga akudini akutoshanda uredi. Baba Chamuno muri kutaura henyu. Mabvuma imimi kuti Mukauru wakasvikapo wakasiya wakuudzai zvawakakuudzai. Ureva kuti nhasi uno mauya makapinduka mati hamuna kugutsikana. Chakakutadzisai kuda pachena kuti hamuna kugutsikana nemutongo waiswa namambo chii. Nhasi maakupinduka maane rimwe ramanaro ramaakutaura pano. Handisi kupinduka ba. Kupinduka because kana makataurirwa naMukauru asvika panzvimbo kuti sarai muchidai. Imimi nhasi uno maakupikisana napiti naizvozvo. Mautanga kutaura nyaya number 20. Hatina munhu mumwe wani bawataisa uko. Aiwa. Wari kufundira Mukauru wakabva panzvimbo. Wanangu fambai makadai. Arizve. Imimi zvoreva kuti imimi mwakuzvidza head. Aiwa. Mapiwa mute. Tarisemone. Tinotonga ndisi wachidziwe nzvimbo. Headman wabva panzvimbo. Asi mukatarisa ka Changamire wabva panzvimbo. Wakuudza kuti wanangu yana nainda kuyananisa fambai makadai. Imimi mbomati haana zvataura bo. Ngatidai. One makatitonga panapa handitika. Asi uko kwakaenderera mberi kutemwa vanhu vakambudzera. Hatina kuzwa saka Kambudzi uyu Sakarombe ari kuzvisungisa. Ndozvamunoda. Aripota kuti wana wake ndo ari kutema ndo waasungisa. Munoziva chii? Dare riri uko kwauko. Riri kutema sango ndera Changamira vanaSabu kuti munzvimbo mako muri kutema sei? Duri hatina ine basi because nzvimbo haisi yake. Duri ari kuprotecta nzvimbo yakapiwa. Haasi kuprotect akapiwa nani? Naidimeni Nzvimbo iyi. Varume Pamusoro iyi. Ngatidai so. Tikuti isusu pakaenda headman. Izwa izvi pamusoro iyi. Pakaenda headman nemi maSabu. Handiti pane masoka akasiya kupai. Yekuti iwe mira wakadai wakamira akadai. Saka ipapo ndo pada kuzikana kuti ndiani akazojamba zvakataurwa naHeadman. chete. Badzi ndo pane nyaya. Ndingatenderere kana kuferera. Diduri ndiyakajamba. Mashure ndabva apo Duri akaisa vanhu. Kwane vanhu kwane plazo. Makadii kuya muchitaura. Zaidi zvichabuda. Nabuda kanasi. Pamusoro Changamire nidari. Inini nyaya ndakasungwa zvishwa ndakapondesa monindira pana. Na Duri Sakarombe. Inini chakandishamisa mucho kuti ndinosungwa panzvimbo pendakaptuka zviri pamutemo 2005 ndichikura kubva pamudhara ndichina pachifurauswa. Chifurauswa ndokumbira kwa kugara ndakura. Ndobva ati zvakanaka mwanangu ngomira ndichadi chakutsvagira. Ndobva azoya pamba pedu apo tiri pamudhara apo. Ndobva azoti hande ndokupa stand. Pane stand iri kumusoro kwaMutsamwira. Ndobva taenda inini mudhara wangu sachifurauswa chapandira Shepherd uyo iye aripo. Tiri 4 Changamire. Ataenda paground. Tasvika paground anoti gara apa. Pano tumatongo papa sina kana tongo pa zvito zvimatombo zvakadai sezvimba zvakatodhirika. Iye zvinokasvika popa.
ndikanzi vakaimba ipapa pando patura tu vakaimba ugare apa ngati zvakanaka maita basa mandipa stand asi haizokwanisi kuti ndingavakwa pai pamatongo emunhu sega ndichipene pamusoro apa ndo pane dzimba dzangu sofa chapandira aripo munin'ina wemushakabvu ushuwa paigara George chapandira George achibva ipapo hanzi akaoneka wanin'ina wacho kuti ini ndakubva panapa pajecha apa chinombondibatsira ndakona novakachi musha wangu kugombo parugara zondi apa musha wa George uyo ndobva asvika ipapo ndobva avakaima ndobva akazofira ipapo apa atobva munhu wese kumusoro kwakagumana ruzinga kwese kuti airipota kwakambudzi that time 2005 changamira ndati mundibate kana ndine mhosva zvakanaka handirambiba asi kana ndisinawo mhosva zvakanaka inongoendawo mberi ini tikutaura chokwadi kuti saka uyu sabhuku chifurauswa ndobva ati zvakanaka vakamuka vatavaka ushabhadhi aripo kana izvezvi so ava vakatuma munhu furadi yaperayi chiri china kutuma uyu kuti hande shabhadhi hande undotimirira kudari vachangamira undotisapota kuti maposa akabalendi inini 2005 20 years now ndiripo ndakabereka jaha rangu rendaenda rumusuyayo ipapo handiti ndauya mbomira sabhuku handiti kutaura right zvabva zvadaro 20 years now ndikasvika 2025 next year ndandi 20 years ndiripo pandakapuwa stand ndakabva ndaenda panext door pamutsamwira ndarodu panext door ndaramutsamwira indapuwa stand pana kuitira mugani inini namudhara sabhuku anga asipo mani zvikanzi zvakanaka mudhara handei patasimuka namudhara mutsamwira vatauya paground saka ndiri kumaona mapoya akaoma izvezvi mapoya ezvi mukachangamira aripo so vanotomaziva iye munyori wedu aripo mupurisa uyo ndo zvitori paground chichangamira mapoya akusadarika siya gwara remombe apa handitika uende wakadai so kwese pawapiwa apa paigara chapandira apa no problem for sure aigara pa Georgia vataurirana paya manext door wangu vatagara kusvika nanhasi ndakunzwa kuti ndakupiwa samwe nekusungwa nasaduri kuti iwewe tinokusunga kuti irimo ndokusunga kuti iwewe wakadarika mugano toda kutora muda wedu zviri pamutemo richangamira kuti ini 20 years wodimbura munhu haunambomutora kusa padare kuti uyai pada titaurirane kana tiite sei hapana vetinosungisana masabhuku kuti sabhuku maererano nemugano kana imi mishangani matonga akakuti right zvakanaka right tikungojairira sorry kana mati imimi zvakanaka iwo wawirawo uya akundwa nenyaya handizoba yotaurwa iri nyaya yacho iyoyo manje inini ndakusungwa kuti hanzi maposta iwo wakaba land for 20 years ndakusungwa naduri kugara kuno ukuripota kwasabhuku ani uri kutongwa nasabhuku ani kambudzi ndoyakanisa nditongwa nesabhuku kambudzi hauna kuita mastendi mairi kana istendi yavasabhuku duri vari kutoti mugano uri kuyani pamba pangu kudai uchidimbura uchidzika kugurugwizi kudai ndo zvari kutaura kutemera nepakati zvakaita stendi yeishefu chachangamiri wobva adimba nepakati kudai unkwasakarombe iyi kambudzi ndiri pakati ndo mataura vari kuita according nemugano vari kutaura ini handizangu zvemugano mbomira wakadaro matauro aita mwana mawanzwa kuti ndine 20 years ndasopiwa nasabhuku kambudzi ende ndichiripota kwakambudzi saka ari kuti daka rangu ini nasabhuku sakarombe riri papi ndakasopiwa zviri pamusoro imeta uyu ndofuna tangafambira nyaya iyi maoko takamapurira tikati muri muvhileji musakarombe tadaro iye ani paakapuwa maakafenza ati you are not worried namo kana kuri ndemasakarombe kana ndemakambudzi isa asi worried napo tiri worried nematongo achapandira ari kutaura kuti kunze kwefenzi yake uku kwacho kuti ari kutaura avagasani chapandira achipota kwasakarombe iye achipota kwakambudzi kwaasina kufenza pa fenzi yake iri munyadhi make neyadhi yake apa pasara apa ndepachapandira kusika kuri kurwizi ndopatiri kutaura kuti atata kuti chapandira pakabva apa akabva enda panana muzondiwa ora ndichapandira agarisana ari muvhileji kwasakarombe ndopatiri kutaura maari mufenzi umu unoratidza kuti iye atoti ari mufenzi nepachapandira ndipirire ipapo shefu changamira nyaya iripo ngekuti munhu ichitora rombo atizi hatina mari poshuwa kumafuro pandakapuwa nasabhuku chifura so akati tenga waya izvezvi urege kutaudzana kuti ainetsana futi kwakambudzi uku vachiti yotore kwasikufudzira mombe saka iwo takubvisa bhokozi mombe dzedu dzinotemwa ndikati good ndandikubaswa mazuva acho pandatenga waya inoprotekta pandirogona kurima ndo pari pane waya izvezvi but munda wacho shefu mukachekera changamiraka kana izvo vanondiwitinisira vari kunyora patori neheji for 20 years yandakasima muswafo ndakatonyora pasi kuita mugano heji yacho yatokura yatochembera
vari kutaura ipapo kuti ndakatora kafisikeli ndikike ndakapapuwa pese ipapo saka zviri pamutemo here tisaita njambonyera ikapo tiri pamutemo here kuti imimi munditorere inini munda musikatipedzereni kumagonyaya yeboundary makusuka kuti bafo seo tadimbureni panapa ukaucharimi izidzi lofu muzimbabwe muno zvinoita here changamiri ndio ndandikubvunzwa ipapo kana ndokusataaari changamiri ndiri pasi pemutemo inini ndiri pasi pemutemo handipokoni mutemo wenyu asi ndira kuzwa kuti mundibatsiri ipapo zviri pamutemo here kutiiyezvozvoraishamambosorisori vanouya vari gurupu vanouya vari gurupu pamba pangu every time vanouya vari gurupu vachitiintimidata vana vangu kusvika vana vangu vataure kuti kwe baba panapa tiri kugara sevasungwa rechii vari kuya vakawanda paheji pangu vachingofamba vachiita seapa ndio mukanu vese vari gurupu rekomiti yavo iye sadurima petakauya last week saka inini ndida kunyasa kuzoti timira wakadaro unogona kutaura stereki sorry nawiripo masaba tikuti wana wamugere nawo hapana mutorwa so nawiripo sabhuku nasabhuku mukunetsana wai musina nhasi musiri kundoratidza mepu right ndakutanga ndini takaisira kuti ndakasiya ndataura ndichiti hapana munhu achatema asi ndiri kungoti ngazvimire zvakadai hapana munhu achatema miti so nhasi ndaitarisira kuti sezvo makandimisa imimi sabhuku kuti dare ngarimire toisa sondo rinouya ndinotarisira kuti pari nhasi muda kuvhura mepu apa so kana pasina mepu wana vari wenyu vari kutema minda mubhuku menyu inini ndabva ipapo ndichiti hapana anotema zvikureva kuti mushora changamire minda ngeyawagara vari kupiwa asi chikudiwa ngechekuona kuti mugano mufamba nepapi bcause ndichiringa wanawo hapana mutorwa ba wana wenyu wamagara miinawo asi kana kuti mirai kutema imba dzakutoiswa ikoko kumasango kwacho wedha ngekwasakarombe wedha ngekwakambudzi asi mambo kana dhikireta hapana munhu achatema achawapo kusvika mepi yapo chazoita ngetinge tiri pano nhasi kwako kwedzimba ikoko kutemwa kwemasango ikoko saka ndo ndikuti apa go ahead yekuti wakaidzimba nekutema ndiani kana achida kutaura zvamabudotopindurana changabe pamusoro wakuru ndokutsindidza kutsanangurire panapa ndofunga muno muchagara inzwaswa munhu tinoda mashure tiwana kwawanda tabetserwa ngati wana ngewenyu chikunetsai nhau yei kuti mugano unopedzwa nemepu chakunetsai imimi kuti mubata inga ndakati kambudzi tsvaka vanhu vako vatatu sakarombe tsvaka vanhu vako vatatu wakadzidza vanogona kuerenga mepu moenda kukanzuro kunyanga mopiwa mepu so izvozvo chakunetsai chii kuti muite izvozvo changamiri pamazuva apfuura ano aya kwakasvika vanhu huko vachida kutema huko vachipiwa nzvimbo nabiri ukuseri manje kana musina kutaurirwa kana musingazvizivei ndatokuudzai ngatichida iso zvino mugano boundary yedu isu tinoiziva duri apinda mukati 2006 sabhuku sakarombe akati iye sabhuku kambudzi vanhu vavakautoisi wese wana kurungwa yavo vananyamba chotoya takawapiwa baba chamuno miani kubatei muromo imimi tsvamuno mugano munouziva inoziva iyi duri mugano anoziva asi inini baba wenyu mugano wenyu anoziva saka wai munotadza kutsvaga mepu anoziva kuti azizi angadai asingaiti zvari kuita rini muronga nemotore mepu pamusere ndopindawa heko mbomira shamwa uri mwana wangu iwe don't say rini murongane mepu iuye gani chitaure ndini sabhuku kozi haiperi kai haiperi bange mugano wake ngei ndakudzai mugano wake ini ndichangamirire ndoda kuona mepu rwanaziva kuti pari kutaura chamuno ndipo apa utaduri ndipo apa rini ndakudzai kuti musatangire panhamba 20 tangai panhamba 1 muchipira neposition shamwani kana ndichitaura padare ubazvi nekuti ini ndiri waberekerwe wemuno muno makambudzi manyama ndemunomu ndiso wemunomu totaitongwa naganje asi sabhuku ane dunhu rake raakapiwa namambo ganje kuti ive kambudzi unofanira kumira uri apa handisi kumurasa asati aisa vanhu vari uku ndoaduri vamwe vari kubva kuhwesa vamwe vari kubva nyadowa Ndoda kuti mundipe zuva rekuti rini mepi iwe pana. Pamusoro changabe. Ndofuna tiri papapo.
takabvisa zvatakabvisa kuti tiende kunotiratidza magariro akaita vanhu uku. Ndofunga ezofuna makatipa magariro atifana kuita takamirira mhepo, because ipapapa zviri kutoita ndezvekuti makatipa asi vanhu vakambotaura tongopindwa chitema matipa kudaro. Saka ndopataro tikati ipapo isusu kaga ndofunga makati ngatimire mhepo kambudzi vanhu vakapinda vakabenefita kana dziri mombe dzavakati wakati, asi kana achiti vari masakarombe faini wakaitika mombe wari wakaisa masakarombe iwo uchigara gandira takadai sakarombe chigarawo kana kuri kuti uchadii uchata zvaunoita uku takamirira kandi maybe ichazouya because tikada kusiya futi sango rangu rakangodai kaga zviri kutoitika zvacho kezvichakamira zvikundifadza. Ngatidaiso Saduri nemisapo kuzo kambudzi ndasiriswa nemwana ataura ne 20 years ndiri kushanda ivhu iyi nhau iripo inhawe kuti mugano zvionekwe kuti iweyo pacho puri kugara uri kwasakarombe here uri kwakambudzi here ndochiti chandiri kuda izvi ndiri kuti tisapedze nguva ndiudze kuti mepu inouya rini tiwerenge mepu toziva kuti uyu ari kwakati uyu ari kwakati. Kana musingazvigoni ndoona imwe pfungwa ndingaise ipapo. Sabhuku nasabhuku kupi Takamereka rao tutaura munombo kanzera Ngenditi kumepu ndingabaira kumepu. Kumepu ndokubaira kumisira kutorwa yakagumisira nyati. Ndakasanya kumepu handi nhasi. Kare. Atwa mepu ndakazochinda tichizwa nyezi dzemagaunda. Tikaenda kumepu. Ndakapindura kumepu akati mepu iyo simuka munyaso kuzika. Mepu iyo izvozvi vanhu vakapiwa maboundary kugara vanowaziwa achinje. 1 2 kana kambudzi aizwa kuti ingoguma ngepakati saka ndoguma pakati maboundary aita sei achinje. Mepu yamungati yakunoka mwapo yakunotakuendesa paDA kune mavheji unozwa kuti vheji rakati kambudzi ari kuenda konaka pane vheji rakati ndo pane mepu yedu mugano. Mepu dzataisoshandisa kudhara hadzisipo asi kana zvakuda kuti munyasoda yakazara tinouya nemavheji enyu toya takati Saunyama DA nikiwe Ministry of Lands yewe Ministry of Lands ndio naka mtatobva warobva totazoti izvo musanetsike nazvo ba mavheji ari kushungurudza nayayo vanongoti tsvagira mari dzefiyo touya paground topedza masports. Thank you. Ende nyaya iripo ngeyekuti wakataura kuti kazhinji kakuita masabhuku wanga ari muri kwacho kare kambudzi nasakarombe papasina kudambudziko chichakuitika paizvino saka zvakuda imwe mwaita pasina kuti. Amen. Saka ngatireize mari yefuel tidaidze vanhu vataurwa nakanzera nyaya yedu ione kudimbuka kuti tisarambe tingonongedzana yangu aye mainza pakutsvaka da kupapurana ngemheni uku handizvoba. Saka hatisuda izvozvo ngatichirongane kuti sabhuku sakarombe unganidza village yako muchitaura nhau iyoyo, sabhuku kambudzi semaplice muunganidza village yenyu muchironga nhau iyoyo kuti daidze vanhu vekumusoro wauye pano paground masabhuku muripo wotipedzera gakawena. Saka tokutarisai zvarini kuti muti tarongeka. Inini nharo dzangu dziripo ngedzekuti wana sakarombe wakauya kuno 58 isi tichigara muno 59 takwenda neground wana baba musandibate bate takwenda 58 wachiuya muno akandosvika wana kambudzi wari muno saka handipi mugano pasakarombe uyu Toka kumashure masozvatara kanzerera tazvizwa saka izvozvo saka ndati anyway tichapsaga mazuva acho kuti tionze mepu asi kambudzi haana mepu tinoiziva tiswaridzi kambudzi haana mepu yake idipo kuti araiswaga kana taigara muno akaberekwa ane nyika sekuru wangu akaberekerwa muno munoziva chii pamusoro mukatara mafambiro emasabhuka tinogona kukusanangurira kasadzoke kumashure nzwisisai zvataurwa nakanzera mazvinzwa tazvizwa zvataurwa namambo mazvinzwa tazvizwa izvi munoda kudzoka kumashure kundoti yodo simudzakureyo zvapera imimi wana hamuna chekutaura ndisabhuku nasabhuku wana imi hamuna chekutaura otherwise chitobuda yenyu vako ini aiwa mugare pane mashoko ndakutaurirai wamaposa imimi pamuri haizimuswa kuti mepo yaonekwa kuti muri kwa uyu muri kwaduri munongoenda kwaduri muri kwakambudzi munongoenda kwakambudzi ima hamuna moso zvakanaka handiti changa ndaikumbirawo peace handisi lokolo kuona achipinda pinda munda mangu
izvi kubva nhasi kusvika mepo yauya because zvakuitika handisi kuda kuvaona ba because kana takuenderanawo mberi ka musanitarisa bhodhi yemunhu ka tinogona nemasimba wacho ngavasasvika munda mangu Changamire ndokumbirawo ipapo handikuvaona futi munda mangu iwe uchiri ipapo kurudzira sabhuku kambudzi handi ndiye baba wako kuti nhau yatabva mudare mainzwa tirongane sei nyaya yefiyo tidaidza vanhu vekumusoro wauye vatiratidze mikanu yedu pane nyangu neamaposa ka aise maboundaries but inyaya yedongo rachapandira neyadhi yake zvese tongozvibatanidza tongoisa kuti nhau yemugano maybe imwe pisi yake munde iye pamwe munde imba dzake ndio pandefona wakaimba ipapo pamwe imba dzake dzikutongwa kwakambudzi pamwe munda wake uri kwasakarombe ani mazvona saka tikuda kuti map ikauya sekuti akaita kanzera kuti already ukawana uruziva wangoda mari yefiyoyo wouya todaidza sabhuku kambudzi sabhuku sakarombe nevamwe vari padhuze nyaya yedu yope saka matongo achapandira oendera mberi achitemwa here hapana munhu anotema kutemeka ngazvigare zvakadaro munda mangu Musoro Changamire. Inini hangu ndandiri kukumbira hangu Changamire kuti mangotaura sezvo mataura muri kutaura kuti izvozvizvi hakusisina munhu achaita sei, hakusisina munhu achaonekwa ari kuita sei ari kutema imomo kusvikira awa wemepu wadini wauya. Hazvishamisi izvozvizvi Changamire tichiti izvozvizvi muchitonzwa kuti kana kuti kusvika mangwana wakutirwa sei wakutotemwa izvozvizvi. Saka handiri kukumbirawo Changamire kuti vamangoisa hukuru hwenyu Changamire sezvamuri hakuna munhu achatema zvekare apa wakudhererai vanhu vari kuti wakatema handiti. Saka ndiri kukumbira hangu ishe wangu so munhu wese muripo muri mapurisa muri maziso angu kana paine munhu aona afuma abata demo uya unditaurira asi tikuda kuti tsvagai mari yefiyoyo mari yefiyo nyanga yekuenda nekudzoka maybe 20 liters cheta mungaitadze kuti $20 toti fiyo vanhu wouya nyaya yodini yotongoyopera vakachiteke saka ndikuti rini mukati mamba anotaura muchisimudza kuita zvinhu zvafana nezvo chimbomira muchapiwa chano masabho rini gore uyi20 mariyo yavachangamire topakanzera vanhu wouya gore rinongeredzara mai baba kuti ndokutaurira vanhu kuti bvisai mari kusimugano tichiuziva nekare nekare. That's not happening. ndofuna takawirana magarisira masira makatita naye mutikanyotsaingirana kuti sakaramba garo akadai kamudzoga rakadai ndofuna maminesi zvinenyu zvirimo sakaramba garo akadai kamudzoga rakadai pamusoro ichangamire zvese zvirikutaurika izvi akangostopa kuisa vanhu mukomana uyu handi munoona kuti kumusoro kwepatanga takagara payapa apa akati kwazi ndakaisa umwe munhu uyu akasvona musamwira zvino saka zvinhu zvese ngaarege kufamba nevanhu pauyu satsva muno uyambotaura nyaya yekuti kwakanzi kumafuro imi makakupa imvumo yekuisa vanhu kumafuro ndiyani chinyarara inyaya yekumashure tifambire nenyaya yemberi sabhuku kambudzi yaari kutoikisa kuti inini hatipo pakubvisa mari yefiyo sekutaura kwake aiwa tinobvisa even mii ndikazvaita possible pamusoro imambo pamusoro iyi aiwa uye uri mwana munoziva kana dai ukaita mwana unogona kungozongotaurawo magara murimo makaiswa kare ndimo toda kurwira tione kuti unotongwa kwani saka inawe masabhuku ndopanda ndichida kutaura kuti munhu ari kunzi akatemaka munhu wangu wagara uripo kare saka zvawagara ungorimo kare tauda nyaya yemari kana uinayo 20 iweyo kuti 20 yangu ndinayo tobvunza uyu totodaidza vanhu kana mangwana akaswera mangwana vanhu wouya weministry of lands da imimi wacho muri apa nyaya todonazvo tingaswerere zuva richidonha munoswerera chokwadi kuti munoswerera inini zvandiri kukuudzai mambo ngezveizvo mugano wacho duri hatipi mugano maduri akauya tiri muno kanizoti fane kuti muzive kutara hisi yataura rodzi akauya muno akapfeka chipambanyika